Tinokudokezai mabuja akanaka atauya nhau dzanyasi zuva remakumi nonhatu mwedzi uno waKurume. Tanda nhau dzanyasi Tshabangu ahwinha nyaya yakaendesa kumataraudzi mhosva kuti wanhu waari kuti ngwachamisa wabisiwe muhofisi yoguta reBulawayo yobato roCCC agoreketa kutoti aiwa ndini mukuru kawo bato roCCC, ndini ndiri kuita tusvinu, ndini muridzi wayo, saka ndini ndino mvumo yekugara muhofisi mo. Rekai tigoona kuti wachaita sei. Tiri kundoramba takaringa hedu. Iye agotopa mhosva wanhu vari kuofisi ko akati wagochinja pendi wakaisa pendi yoblue hwii pendi yobato redu roCCC. Unobva waita kuona kuti paribe chisvinhu idi. Giresi Mugabe kureketa kuno agonzi arimo munyaya imwe yaari kunetsana naWinstone Chitando kwaye agoreketa kutoti kuno mumwe mubvana wache akanga atenga ivhu kuBorodale kwai ivhu rakakura masquare meter anosvika zviuru zvisere 8,000 square meters plus. Iye ndo kutengesewa ivhuro zviuru zvina basi zvomari yekuAmerica. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa kuno pazvinodari kunaiyo wasiri womudhuze mache giresiyo ko wari mumhera machemo iyo motosamisika kaa kutoti wanabhona zvaigoreketiwa zviya kuti mapurazi 20 ichokwadi ndo zvinenge zvichiitika. Idi zvakaita kunyangariwa. Kuno chinonakidza kumatare kuribe chinozorosara pachena zvinhu zvese zvinova zvandobvondohwa kabodzi. Rekai tione kuti wachaipedza wakaita sei nyaya yacho nekutoti kwai giresi ari kuita kujamarasha ipapa. Rekai tirambe takaringa. Kuno wafana watatu wakagwarashiwa nomotika yange iri kumhanyitsa kupenharonga kwai wari watatu wapwerewa. Mhuri dzawo dzaakutoridedzera kutoti toda kuripiwa. Kwai wagoreketa kuti akawadhumayo nomotika anofanira kuti abhadhare mari inoita zviuru 24 24,000 US dollars pachirungu, kureketa kuti zviuru zvisere pamwana mubodzi. Idi zvakaita kunyangariwa. Pokare wari kuda ng'ombe dzinosvika 20 28 cows pachirungu. Idi nayawe unoita kuyuwira. Wabva wati tikuda nombudzi 4 pokare nomachongwe 2. Unenge waita kuiochera pautsidi. Iyi inobva yaita kuzvimbira paribe kana chibodzi unozoita noupenyu hwako. Zvese wakundopfira izvozvo. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi wanhu ngawagoite tuzvinu pakutekaira mumugwagwapo. Wagari wokugokweyo dzauru wakaita kufara kureketa kuno. Akanga ambobata matomo okuita mambo nemangwe akazobisiwa manje. Asi iwo wakahwadziwa fanino zvaaita kamutongero kache kaakareka mutongero kagoreketiwa noBhaibheri kaye kuti kana vanhu vari kutonga wasina nzero nyika yese inoita kuchema. Aindoenda achinotorera vanhu ng'ombe achitora zvino kuno vanhu vakadichiwa nazvo kwaakutoti imi tagotadzisiwa kun'aza ganda rino kufunga pokare nokuita urombo hwatoita kutigara matunduru kaendei kumataraudzi mhosva watora magweta anoita kodzorodzo wanhu kwaakuenda kumataraudzi mhosva kwaakuti iyeyu anga ari mambo nemangwe kwekanguwa ngaabhadhare mari. Abva anzi nodare bhadhara vanhuwo zviuru 10 zvomari yekuAmerica. Kuno zviuru 10 watsano ichaboyeka pachiribe. Vanhu vaye watosvika pakumutorera motika pokare noimwe midziyo yache kuti watengese waboye mari yawo. Idi paribe chaunoita kana uchisikinya tukono. Vanhu vanodawo munhu anoita tusvinu kuti zvirambe zvakaita kunaka. Rekai tirambe takaringa kuti inopera sei. Asi haiwa tafara kuti magweta anoita kodzorodzo wanhu ari kumboita tusvinu mukunadzirisa mapenzi.
wamunangarwa nyasi wabenhuka waenda kuZambia wakatobenhuka manhoko yano kwakuno musangano katombokanyai kakadaidziwa naye Hakainde Hichilema kari kubata nyaya dzinochokuita nowapanduki wari kuMozambiki pokare nowamwe wapanduki wari kuDRC. Kumusanganoyo wabvumirana kuti zviri kuitika zvizvino rekai tirambe tichitumira masoja edu kuDRC pokare nowamwe kuMozambiki zvirambe zvakanaka. Rekai tigoona kuti icharamba ichipera yakadando chere kana kuti ichaita hondo isingapere. Tinoramba takaringa. Mapurisa ipapa agotonangidzira kutoti taakusimudzira manje kusunga vanhu wese wari warairidzi wari kuita basa rekuitisa maeke kwaigorekai kufundzisa wapwere nguva dziri dzechikoro, kurekai fundzisa wapwere kudzimba dzenyu, kurekai fundzisa wapwere kuzvikoro kana chikoro chapera. Hede mabuja kuti waite basa rokuringa kuti woita sei kuti uori hupere awo nanga nowarairidzi warairidzi wari kuramba kupiwa mari nehurumende. Idi zvakaita kuoma unobva waita kuzvisaya. Asi aiwa tikuramba tichindoti rekai tione kwazvinoperera. Kumwe kuita kunofadza munyika medu ipapa makambani anobika mukaka nozvinhu zvomukaka wanoti Dairy Board, Pro Dairy, Den Dairy, Kefalos pokare noMontgomery wagoreketayo kuti wabvumirana nokambani yoTetra Pak kuti iite basa rekubika futi zvimapepa zvinenge zvakaisiwa mukaka zvapera mukaka zviya. Aiwa tikuramba tichizvitenda tusvinu twauri kusikinyatu ipapa wakabvumirana kudari zvinoreketa kuti idi tinenge taakusiya mapepa mashoma peno kunotoita vanhu hakutandawo kutengaira mudzimbamo wachitora zvigubhu zvinenge zvapera mukaka wachienda kotengesera pokare kuTetra Pak kuti zvibikewo mamwe mapepa okuisira mukaka. Tikuti tusvinu rekai zvirambe zvakadando. Kudyisa kuri kuita netiweki iyo yekoneti kwaita kuvhundutsa vanhu vari kuita kubuda tsungununu andofunga izvozvo ari kubva arwadziwa kana izvezvi aiwa maBP arikuita kukwira nonyaya yenetiweki iyo yekoneti. Idi unobva waita kuona kuti pari kuita chanja chopfene unobva waita kuona kuti pari kuita chanja chopfene chaicho nokuti dai paribe chanja chopfene zvinhu zvingadai zviri kuita zvisvinuka koka ipapa dande mutande rinenge riri kuramba kusenza kutenga chaiko munetiweki inenge iri kuramba kutenga chino nochino. Wamwe wagototi peno ekoneti iri kuda kuti vanhu vese wasenzese ekokeshi kubhadhara nokudii. Unobva waona kuti zvinokona kudano asi wari kuita kupfidzisa vanhu idi. Rekai tione kuti zvinopera sei nekutoti manyongori paribe chisvinu, paribe chisvinu, paribe chisvinu. Apa nyasi tafara chaizvo maWarriors ahwina paanga achitamba noZambia kuMalawi. Tikuramba tichizvitenda izvo zvirambe zvienderera mberi. Pokare kumaAfrica Games Zimbabwe Cricket yaja chikwata chokinya. Tiri kufara yatora mukombe, yatora menduru dzogoridhe chaidzo. Tikuramba tichiti dai zvaenderera mberi izvozvo. Munyaya yegumisira panyaya dziri kuitika muZimbabwe muno wanomiririra dzimwe nyika watifadza nyasi wabika iyo sadza redu kuro kweduri pokare rakaisiwa kanyama nomavheji zvakavhenganisiwa kuita inonzi inowafanawo kuHarare Highfiridzi. Aiwa tiri kuzvitenda wanga waripo wakaita kuzendamirana nayo Olivini ichibva yawapa nomapfuta nozvimwe zvokubikisa. Tazvitenda ndotusvinu ipapa zvava zvaratidza pachena kutoti vana veZimbabwe vanokona kufara asi vanondovhiringidziwa nemapfene paanosvika pese aiwa panosara paribe chisvinu. Rekai tione kuti zvinosvika kupi asi tiri kuramba tichitenda taakutoringira kuti wazviite gore rega rega kuti waite chimwe chinhu chinobatika zviri nani. Rekai tione ipapo kuti vanozvikona chiremu. Tikaringa dziri kuitika pasi rese muSouth Africa paipapa ari ndiye mukuru mudare weparamende
wokusungiwayo nosivhiwe mapisa mwakula akureketai kutoti ndikaendesiwa kujere ndinenge ndakuvhiringidziwa utano hwangu somunhu achembera. Ko isi tinoziva kuti chembere dzinoenda kumusha kakotamba nevazukuru, kuno ava vanoda kuchemberera mudare reparamende. Imi zvakaita kunyangara. Rekai tione kuti chii chiri kumbonyatsa kuitika ipapa panhau yache. Tinoramba takaringa. Wamwewo wane mazwi akakura muSouth Africa mumu wagoreketa kuti aiwa kuri kunzi kupfa kwaiye Marcus Juste aiwa ngakureke kundonzi kwapfa ngatione zviri pachena mutumbi wache wobvenekiwa mutumbiwo kuti ndiye chere nezvimwe zvakadandando zvese zviitiwe titaende tazviona kuti tibvume kuti idi apfa murume uyu nokutoti anogona kunge ari kutoita hache zvekuti aende kogara kunyika dzisingasvikeyo vanhu wakawanda ari ikweikweyo ari bekana anomubvunza kuti uri kuitei uri kuzodini. Rekai tirambe takaringa kuona ipapo kuti zvinombopera sei. Kwai kuZambia kwaita chirwere chomadziso chiri kurwadza vazhinji zvokutoti ipapa vanhu vanotosvika churu chibodzi nomazana mashanu 1500 wakatobatiwa nacho. Rekai tione kuti chinopera chere kana kuti chii. Nyika yoChina yakabatana nonyika yoRussia kwaidzaramba zvareketiwa kuUnited Nations Security Council kuti kuitiwe kumbomisa hondo kunyika yoGaza. Rekai tione kuti zvinombopera sei kuipapo. Wanhu wochiRussia wakagwarashiwa nozuro noISIS nokuti yatoburika ichitoreketa kuti aiwa ndisu gorekai henyu kutsvaka vamwe wokuti mbanani wagoita kuti zviite izvozvo ndisu. Apa vanhu vapfa pari zvino vari kusvika 130 anonhatu ndo wareketiwa makunokuno yanhu. Pari pechisvinu pakaita kunyangaritsa chaiko. Tinoramba takaringa hedu tichindoti mweya wakapfa iyi dai yaramba yakazorora murugare. Apawo Donald Trump agoburika ari kureketa kuti hede imi gorekai kuita zvisina basa. Ipapa kwai Obama ndiye munhu akatanda iro boka rwapanduki woISIS. Idina yawe. Rekai hedu tirambe takaringa nokuti izvi tiri kuzviziva kuti manyepo kana chokwadi. Tinoramba takanoringa kwazvinenge zvichienda ikweyo tinokunyepai. Takadaro mabuja achitibvumirai kugumira pano kusondo rino. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.